Mbinga udo yemashuwa udo. Hey, apo. Ndirivo bedzi. Chipara chepa airport apa chaikoti ndiri chikorobo chakachidzwa ita kuchi. Aiwa. Ndozveta kwari, kwararo komborera, kwararo ropa fadzi. Saka tiriko komborwa naJehovha, Mwari iye mbuni, ari kumusoro kudenga ndiye anotikomborera. Right, apa takutobobuda zvedu tinadanga pavideo shoot. Iri kushutwa iyo restudio art pictures. Vapara vaku varopisa Mwarare yese reZimbabwe. Tabuda!